Satyaita. Hello and welcome to Greenwood Paro. Nhasi tiri kuda kutaura pamusoro kuti ungachenesa sei muviri wako. Kune vaya vanenge vachiti ndiri kunzwa kuneta, muviri wangu une tsvina, hata dzisinyatsofamba mushe, majoin ari kurwadza, this and that. So tine product yatinayo kuno Greenwood. These products akagadzirirwa kuti atore tsvina iri mumuviri ibude, muviri wako usara wakachena, uri fresh, uri fit. So product yacho yatinayo ndeiyi, imwe yacho inonzi pudding tea. Tea chaiyo chaiyo kutonwa chipisa isina shuga. So usazochema kuti tinokupedzerai shuga, kwete. Unonwa isina shuga. Inoshanda sei? Unotora pudding tea rako sachet, woboilisa mvura yako 1 liter, woisa tea bag rako mu 1 liter mvura yakaboila. Unoona unwa chipisa kana kunwa titonhorere kana kuti anytime, as long as tea bag rako ririmo. Wanwa kudaro uchaona zvichaitika. Muviri wako unotanga kubuditsa tsvina yese ichipera. Kana wanga wakafufutirwa zvinobva zvaserera. Believe me. Then sachet iri unoshandisa ka 2. Zvireva kuti unoita 2 liters per 1 bag. 2 liters per 1 bag. Uyewo box iri rinenge rine 20 masachets. Zvakureva kuti 20 masachets aya kana uchinwa 1 tea bag per 2 days, 20 ma tea bag ako, it's 40 days. The detoxing iri serious. Paunopedza kuashandisa unenge wakunzwa zvakanaka and ma problems ekufufutirwa anenge apera. But hatishandise pudding tea chete kuita detox. Tine mamwe ma products atinawo. Ndirai munzwe nezvaona. Zvakafanana nema pad aya. Pad dzinokushandisa kuna ma joints ese, angave mabvi, magokora, tsoka, musana kana horo. Rinoshandawo zvimwe chetezvo nekukilina muviri wako, kubvisa nzvimbo dzese dzinorwadza, kurapa nzvimbo dzese dzinorwadza, majoints ose. Tinovhura bepa redu, totora pad by pad. It's a lot of pad. Mune mapisa akawanda anokwana kuita 10. Saka rimwe nerimwe rinonama mabvi, tsoka, magokora kana musana. Right. That's it for us today. And apa ndakata so mangwana munouya zvakare tichitsanangura mamwe products. Muri kuona esa chakutsanangurira kuti anoshanda sei uye mungashandise sei. So uyai tiri mutore ma products enyu then hasi suti nguripo kukupai. Right. Uyai mutore ma products. Tiri pa number 21A Mackintyre Street, Paro, Cape Town, just behind Spa Naval Tracker. And also mukangotiridzira kana kutisira WhatsApp kana kusa message, tokupai location, live location anytime, moto driver from wherever you're coming from, Cape Town kusvika patiri. Thank you very much and we'll meet you again tomorrow. Cheers.